Cherewa na manduwe tabenuka nonhaudzo manhoko zuwa rogumi nopfumba mwedzi uno wanyamavhuvhu. Chizvawa chomuZimbabwe Ralph Tendai Mpita ndicho chaitiwa chigare hunde yokambani yodzina rembozha MTN. MTN ndiyo ine vanhu vakawanditsa muAfrica vanosenzesa nharembozha vari pamasaisai ayo. Tinomushuvira kusikinyatu zvinhu ikweyo. Hurumende kwai yagonzi yakutanda kuisa kamwe kamutero kune vanoshambadza mabhizimusi avo padandemutande Facebook. Izvi zviri kureva kuti vanhu vavo vachange vakubhadhara mari yakawanditsa kudarika yavari kubhadhara pari zvino. Izvi hurumende iri kuzviita kuti igoingidzira mari yainoboya kubva muhomwe dzevanhu nemakambani. Kune vamwe makanzura obazi rinotekaedza nhau munyika reZimbabwe Football Association angangopuwa mubayiro wokuhori unova wokubhadharisiwa mari inosvika zviuru 10 zvomadhora okuAmerica pamunhu mubodzi. Izvi zvinogona kuitiwa nonyaya yeuori hwawakaita hukabatiwa nobazi rinotekaedza nhabvu pasi rese reFIFA. Tinoramba tichishuvira kuti zviitike izvi kuti vagofunde kusaita zvokusikinya tokono nonyaya dzeuori idzi. Kune mumwe mupurisa ari panguva yacho ega ari kutoendesiwa padare rodzimhosva kuti kwai agoita kuti masoja nemapurisa asaye kumufara nokuda kwemamiriro zvinhu munyika. Heno kuti zvinhuzvo zvakambomira sei paribe kunyepiwa kuti chii chakanyatsokuitika kuti agoendesiwa pamberi pedare redzimhosva. Tinoshuvira kuti agoponesiwa pamuteho waaisiwa uyu. Musika unotengesa zvikamu zvomakambani waakuda kutogwa. Izvi zvaitiwa nokuda kwokutiziwa uko uri kuita nevanhu mushure mekumbopfikiwa nehurumende zviribe kana tsanangudzo zvino. Kureketa kuno makambani nowana nyamari mubodzi pawashanu atotiza chimusika uyu nokuda kwenhau iyi. Heno kuti Zimbabwe yakavhuriwa kumabhizimusi kunorevei kana zvidandi. Warimi wegorosi wangangoingidzira goho gore rino. Izvi zviri kutarisa tichilinga hedu kuti vanotengesa mbeu vakatengesa mbeu dzakawanda nezvikamu 50 kubva muzana kubva dzogore rapera. Tinoimba kuti dzakatengewadzo dziribe kupfukutiwa kana kuchiwa dziribe kuisiwa muvhu. Mumwe mutungamiri wedzisvondo watakambokunyepai kuti akambopuwawo zvokuseenzesa nehurumende akareka kubhadhara nehema yamutendi abuda achiti vanhu ngavagozive kureka kureketa vachituka hurumende nokuti iri kusikinyatu zvino. Atoshamisa vanhu vese nokuti zvinhu izvi vanga varibe kuzvitarisira. Atenga achitosorawo nevamwe mafundisi oroma akanyora gwaro kuhurumende kuti ireke kusikinya tukono kwazvairi kuita. Heno kuti iye ari kufara shere nezviri kuitika munyika zvii. Totatamukira pasi rese. Boka reECOWAS, boka reAU, boka reUnited Nations zvese zvaisa musangano kuti zvigokurukura nokudzeya nhau yokutorwa kumasimba nochisimba nevakomana vokumari. Izvi zviri kuteera masoja kutoraikwa akaita hunde yenyika kubva kumutungamiri wayo anonzi Keita. Mutungamiri wakatora masimbawa ano makore 25 bedzi. Avimbisa kuti achagoisa hurumende yokuti itonge panguva ino kusvikira kwaitiwa sarudzo dzakanaka. Aimbotungamira nyika yeBotswana Ian Khama Seretse Khama pai aribe kana mhosva. Mushonga waramba kunamira nokuti paribe chironda. Izvi zvaitiwa panyaya yaipomehwa yomari inosvika mabhiriyoni 10
kuamerica ainzi akatora iye abva andoti akutoronga nomagweta ache kusungisawo uyo wakanga wamupomedzerawo mhosvayo. Hino kuti zvichakubudirira chere kana kuti zvichaitika rini? Mukahatikidzwa kanyasi akambokwikwidza sarudzo kuuganda dzomutungamiri wenyika kana achikubiwa bedzi azobvuma kuti kwaenda bweka. Izvi azviita palibe kana zvimwe zvikonzero zvaareketa. Kizza Besigye ndiye abva aita wokutanda kubweka panyaya dzosarudzo idzi. Wamuseveni ndofunga watoturawo befu nokuda kwezvinhau iyi. Tindori ipapo, mabiya angu murinzike zvisvinu, ndini wenyu Mhandu weonhau.